Muchirongwa chedu chemagitare chesvondo rino tine hurukuro nemuimbi wemusambo weZim Dancehall Consider Marura anozivikanwa neremagitare rekuti Fasterman. Fasterman anoti upenyu hwake hwakashanduka kubva zvakabuda hurukuro yenhoroondo yake pastudio 7 gore rapera. Ngatinzwe hurukuro yaaita naIvans Chininga westudio 7. Ndinotenda mukoma Evans Chininga nekubata Fasterman kubva kuChipinge. Ndinongoti in short, Fasterman ndiye yakayafamba ende zvakundifadza ende zvakuratidza kuti kundiri kuenda mberi ndinosvika. So ndakaita interview yangu yekutanga ndikaita yechipiri, so zvakaita kuti ndiwane mafans kunze kwenyika, kunana UK, America, kunana Botswana, Zambia, so nedzimwe nyika dzakawanda. Manzi yako iri kusimukira zvakadii muchaunga kubva pawakatangira kusvika pawave iko zvino? Ndichitarisa kwandakabva nemusic nepandavari zvikundifadza zvakanyanyisika ende ndiri kufara kuti pandiri kuenda ndava kusvika ende ndava pedo kusvika. Chaunga chiri kutambirana sei nemumanzi wako? Vanhu vari kufarira music yangu zvakanyanyisa, vanonga vasangana nayo mumagroups vatinonga tichisenda kumaYouTube kwavanoitora vari kukomenda ende vari kufara kuti unotiimbira music yatinofarira, unoimba message because music yangu ine kubva zvawatanga kubuda pazvirongwa zvepano pastudio 7 wawedzera kukura zvakadii? Uri kuitawo mashow here? So nekunge ndichichipenyura pastudio 7, so madhoo akavhurika emashows ende vanhu vakawanda vakange vakundinzwa kugona kwangu. So ndaane mashow anokwana kuita 5 andaita mugore rino ra2023. So nezuro chaiye ndakanga ndine show kwanga paMutare, kwanga kuine 5 cheni, ndakangodaidzwa ipapo. So ndinongoti kune vanonga vachida kuitirwa zvakawanda zvavanonga vachida, vane muchato, maroad shows, vanonga vachida kuitirwa masongs emabusiness avo, tarisai Kambusha yafamba naSay Colors afamba, maparties, mabirthdays, munoti poka, munobata Fasterman tinosvika. Vanoda kukuhaya, vanoda kuridzirwa sezvo wave kukurawo kudai, so vanokuwana kupi Fasterman? So music yaFasterman iri kubatika paYouTube pari zvino, haisati yakubatika paFacebook nepaInstagram nepaTwitter. Vanonga vachida kubata Fasterman Facebook vanonyora Consider Marura, uTwitter vanonyora Consider Marura. Fasterman anobatika pakambani inonzi New Year Gift Tanganda Tree, ndipo panobatika Fasterman. Vanondibata panhamba dzinoti 077 60 47 674. Chitisarudzira kambo katsva pamimanzi yako minyuwani yauri kurova iyi katinobuda nako mudariro nhasi. Sekweza Friday kudai ndinoda kuti mafanzi angu amboridzirwa kasongo kanonzi Garandi Chauya. Garandi Chauya isongo yapisa ende yaputika songo iyi.
Eteuka jure baba vana vakarerwa nani Eteuka jure baba baba tomoenda mega vana titakara nani baba tomoenda mega vana titakara nani baba jamasiya vana titakara nani baba tomoenda mega vana titakara nani Anzi gara ndichauya kambo kari kubva kuna Consider Marura anozivikanwa neremagitare rekuti Fastaman wamanzwa zvakare achitaura muhurukuro yaaita naIvan Sinenga weStudio 7 ari kuNew Year's Gift kuChipinge. Tinokupai chimwe chirongwa chemagitare nemusi wechisanu.